Welcome to T-Favors TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. seWicknell achipindura zvakataurwa neex-wife yake mukadzi wake akataura pasocial media achiti haachadi seWicknell nekuti ane kanhu kadiki kasingasviki kunyini. Saka seWicknell akupindura achiti mukadzi wake ihure, haachadi kumuona kana hama dzake. Tererai munzwe mutudzi. Kana ndauti kubvunzwa nyaya iyo kuti mangwana usazowaste time yekuchitaura futi. Mukadzi handichamuda, asi mukadzi wangu handakukama naye. I don't want anything from her. Musatry una preview ngada kufungidzira kuti mwanzi zvakati kana mai acho handikutaura nawo, tete wacho handikutaura nawo, baba wacho handikutaura nawo, handidi kuita meeting yandida kuita naye. Handikuona zvaaita nezviro paipai tora sanda chidai chindorawo zvibhakera kuda kuona kubvarura masheti angu. Ndo life yaanoda iyo yaya, life yechihure. Ane mweya wenjuzu, ndo zvaanoda izvozvo. Saka handidi, I have nothing, handichamuda. Ende usatombowaste time yekuchitaura izvo. Natete vake vandotaura nawo. Akatogara aenda painternet. Dai aiziva kuna tete anga dai akatanga aenda kuna tete. But akatanga nekuenda painternet ndo pakatanga kuudza vanhu handiti ndokwaakarorwa ikoko. Ngaaende kuna nana lady, nana apostle, nana bishop, nana madzibaba, vanhu vese vanokontrola marriage yake neupenyu hwake. Ngaaende ikoko ndo vachamuudza, ndo vachamupa mumwe murume. Vakamuudza vachamunamatsira achaita murume billionaire. Kukunda inini handiti ngaachinoroorwa nabillionaire, kana trillionaire ngaarorwe, kana Elon Musk ngaarorwe. Ina handimude, handidi kana kumuona, handidi kana piece anything to do with her. Apa naito munyara nchitaura naye zvakanaka ndichimu. Ndasingataura naye kana kumhoresa. Pandakati aiwa vana vanozoti kusei musiri kumhoresa mama. Then munhu anokudisrespecta zvinenge zviya. Unzi hanzi enda kuna tete kumbira regerero. Ndomukumbira regerero ndakamutadzira chii chandakamutadzira. One chandakamutadzira chini chandomukumbira regerero. Chii chacho? Saka handisina kunzwa nyaya iyo. Musatombowaste time yenyu. It's very sensitive. I'm very angry. Very, very angry. Musatombowaste time yenyu. Uda kutaura kuti hey itai zvakati, itai zvanateta. Musandowaste time yenyu uchintaura rubbish yakadaro. Daunzwa nyaya dzevana, vana vari right, vana vari sei. Uyotore vana, udzosa vana, ndozvinyaya dzadaunzwa ubva kwauri idzodzo na privy chat. Ndakanzwa privy nezoda kuti ndini ndimi matanga noise. Dai mazodai. Ini ndatanga noise pepe. Ndataura nayo nyaya kusori yako handisi kuida. I'm sure you have heard from the horse's mouth. seWicknell vakatsamwa zvisingaiti, vari kudedzera kuti Sonja ihure, handichadi kumuona kana family yake. Chinhu chamunofanira kuziva guys ndechekuti as long uri mukadzi anodanana nemurume weZANU-PF, ziva kuti hazvipere musha. Takabvira tazviona kuti kamukadzi aka kachiuya nedzungu kakisikotaura pasocial media vachazokaendera kusere. Nezvi ndo zvakutaurwa naseWicknell, ari kudedzera kuti kanozviitisa. Ataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Sonja naye akadedzera kuti seWicknell kanhu kake kadiki akasviki kunyini, saka no, rega ndisiyane naye, ndoda munhu ari fresh anozvinzwa. Saka zvipere musha. Ndizivi tinoti kudi. Thank you so much.